Uza kuti musikana uyu ndiani ari kutaura pafoni penya. Ndio zvandisingadi zvokubvunza ndatiunza foni yangu mandauzokurowa. Ndabvirira kudhara ndichikuudzai kuti ndirovei handina kana basa nazvo ende handikuna wandiri kuenda ndikuzogara panapa. Mukangondirova chete hanzvadzi dzangu ndobva ndadzishedza nadzo dzokurovai ndichiti kudzisira mvura yekutova yapa nemo muchinditovawo maronda munenge mandirova. Ina handidi zvisina basa zvokubvunzwa kuti he ndiani kusvikiramandiudza kuti musikana uyu ndiani akusenderai meseji yekuti ane mwana inini hakuna kwandiri kuenda. Ko kana iri wrong message hakuna wrong message iro rakanyorwa zita apa. Unza foni yangu manje. Handisi kukupai foni kuti ndiudzei kuti uyu ndakuzokurowa manje. Inini ndabvira kudhara ndichikuudzai kuti ndirovei ende hakuna kwandiri kuenda. Mukangondirova chete ndikushedzawo hanzvadzi dzangu dzoya dzokurovaiwo ndichitokuudzisirai mvura yekukutova yapo nemo muchinditovawo maronda munenge mandiri kukwadza. Mutemo unoti mukadzi usarova, mubhaibheri uri mukadzi usarova, maprofita uri mukadzi usarova, mukadzi wacho kuti ukasandorova uri mukadzi. Ndakuzokurowa manje. Ina ndangobvira ndadaro inini ndakuudzai zvandakuudzai chete hanzvadzi dzangu dziri kuuya dzichikurovai. Ndatiunza foni yangu mana handidi kubvunzwa kuti ndiani musikana ndiani musikana handidi kubvunzwa. Kusvikira mandiudza kuti ndiani musikana. Ndakuzotina ndiri kusecherwa foni yangu manje. Imi ndiudzei kuti musikana uyu ndiani inini ndoda